Godfrey Tsenengamu oya panguva ino anyasi kujekesa achibudisa chikwadi pachena achiti mutungamiri wenyika Masadc Mnangagwa mukavaona vachikuzwa nevanhu panga pamapublic displays avo kana papi zvapo kana mumarallies but oyachudza vanhu kuti must bear in mind kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masadc Mnangagwa is surrounded by people who don't love him, people who pretend to love him during the daylight, but in the evening vanenge vachiplota his downfall over subscribe walike on the bell icon. Tinoda paenda Tsenengamu abudanya posta this video rema supporters aiti aitamba achiimba budanya rachiti attention, all these gentlemen singing in this video are no longer for ED. They've long shifted their focus. Funzai isu tukudzei kuti Mnangagwa is surrounded by fake loyalists who pretend to love him during the day, but at night they will be planning against him. Not a good friend Tsenengamu panapa tuna kuti is one of the people who are calling for the immediate resignation yemutungamiri wenyika Masadc Mnangagwa panguva ino yatikuona kuti aiwa is sympathizing with the VP Chiwenga varike panapa vachiexpose corruption vachiconvinza vanhu kuti vazive chokwadi. Tiendera mberi toona kuti Tsenengamu anoita another post yamuri kuona iyi anouya anyora achiti tinofanira kupota tichitaurirana chokwadi. If we fail to take action against ZANU-PF in time muchazopepuka vapedza kugadzira chinhu chavo ichi. And what I know is if you see them talking about anything, they will have already made inroads and made a solid foundation to let it succeed. Tomashikomudachokopena pana Tsenengamu ari kupa vanhu mawarnings pamusoro pe-this nilero kuram Daily News rakanzi no ifs, ands or buts over 2030. Ndobashikarika panapa achistoppa the 2030 agenda achiti aiwa mukaona ZANU-PF yakuya yakuzotaura pamusoro pe-any agenda zvayo vanenge vatoita foundation vakutoona kuti chinhu chinenge chakuda kutomira chakuda kutoti tsvikiti. Todze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pekutaura kurikuita aiwa team Chiwenga maloyalists aVP. Ndakomese kushemedza mafunguro enyu, so subscribe walike, chat on the bell icon.